ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Muchauna harangero tokumbira kakune minhe midzimire maberekana amutina mpururu kana mukanyayo. Kazoi muri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita zvakare. Tirimo muchirongwa apo tinotenderera nenyika yeZimbabwe. Nhasi uno semaziviro amunoita, semaonero amakaita, semaonero muri kuziva kuti tiri munzvimbo yemutoko, ndo yatiri kutenderera. Iye zvino izvi tiri kumudzi. Tingangoti tiri makilomita angangokwana 2 kana 3 kusvika paNyamapanda border post. Titori pa border chaipo. Nhasi uno toda kumbokupai musambo wembira chazopa hedu vari kuridza vacho mukana wekuti vagozvizivisa kuti ndivanani, asi tichatanga tambopinda mumbira vozozvizivisa. Musambo zvakare wembira wandiri kutarisira kuti muchanzwa wakasiyana nedzimwe mbira dziya dzamunoziva dziya. Mati dzinonzi chizviya? Matepe ndo type yembira dzacho. Muchaona kuti dzakatosiyana zvachose nedzimwe mbira dziya dzamunoziva. Tisingapedze nguva, regedzai tivape mukana vaite zvavanoziva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nasi tiri pane rimwe level. Welcome to Pumpkin Hotel. My name is Beverly Matimba and I'm the front office manager at the Pumpkin Hotel. We are located in Mudzi, 20 kilometers away from the Nyamapanda border. We offer accommodation and conference facilities at affordable prices. Please come join us and I look forward to meeting all of you. Thank you. Gaiti imbenwenziyo yatinoti city wemusikana ngakanaka chaizvo. Saka maimbiro atiri kuita inhau yekumurumbidza city, tichiita handidi naye city kuti nditorerwe nouye nokuti musikana akaita sei akanaka mwana upi iye ndiye city. Ndo dzaimbwa vanhu vachifara vari mundare vachiita sei ndeye sito. Akaine zvese mama. Vachichemedzana parodi. Ndeye sito achimutarisa kuti sito yarifamba patomubuyo. Ngashaya basi.
Apa takuimba yekupedzisira zvaye nyangwe tine dzakawandisa nziyo dzokuimba. Tichangoimba yatinoti wako ndevako unoreva naye kana kuti wako ndevako. Alright, mavida mbembe tinozoita zvedirega timboise wako ndevako. Tichitaura nenhau yekukama kuti kana ari wako matambudziko
muyi munenge muri mese anoramba achikusapota. Pane zvatanzwa zvakare kuti chikwata chenyu chakatomboenda mhiri kwemakungwa. Imbotitsanangurai zvishoma kuti zvakafamba sei, makaridza kupi, maitambirwawo sei? Aiwa, tinotenda. But zvatakaita that was 2019. Vakomana kuti vazozive vaishare nedzimwe shamwari dzedu dzakamboya panapa in 2014. Tine varungu vari kugara kuAmerica. Tina anoitwa Zaki
na Jocelyn ndo vakauya pano vatakatanga kufamba nawo. Tichiti kumashure uku kune zvekare tine friend of us a Japanese ndiye akatanga kuisa nzeve yatabva mukuimba izvo zviende Mbembe ndiye akaisa pa YouTube then nzeve yatatanga kuimba iwashora mambo iyo ndo yakazoita kuti nziyo iyi wakazoita research kuti ndekupi kwazvo kusvikira varungu wauye pano kuzotitsvaga vatitsvaga kudaro vakazoramba vachishare neshamwari dzavo kuti kunyamapanda tine mhuri yatinotekwa the Song family vanoimba mbira varume vavo vanoda kudzidziswa mbira dzikaimende kupi kunyamapanda muZimbabwe munowana vanhu ivavo vari the far end kueast kuboda Nyamapanda. Saka nzvimbo dzamakanuridza ndedzipi nedzipi? Right, isisi kuti tizoende then in 2019 imomo vaona izvozvo ndo patakazotumirwa shoko nemukomana anoitwa Stefan Frank akatanga kucommunicate na Crispin Sonke kuti tiri kudayo kuti muye kuno kuGerman takati zvaita zvakanaka tinouya ndokubva tagadzisa vakatanga kutibatsira mapassport ndevamwe wacho then mavisa vatatogadzira mavisa in 2019 then takasimuka musi wa 17 tichiprepare 18 March tichienda ndokufamba kwatakaita then takazodzoka musi wa 8 April ndokwakuchidzokera in 20. Right, patakaridza tichitanga kuenda takaenda nzvimbo yavanoti HKW muGermany momo, which is the housing culture of the culture. Vachireva izvo kuti the housing culture of the world vane that institution yakawakwa inoita kuti whoever anoda kuperforma ingave music chingoda kunoitwa ipapo vane maconferences acho anosvika achiitwa mastages zvakawandisa ipapo. Saka ndo patakaenda tasvikako takangonorara just a day, the following day vatanzi chiuya ikuzoita sekuzoperforma. Ndo patakaperforma tikasangana namai vedu vari kutambuya Stella Chiveshe, we were together ipapo ivo vachiimbawo vachirova dzavo mbira dzese zuri isusu takashandisa dzedu matepa tikavhura nenzeve yamatanga kunzwa yekuti washora mambo iyo ndo yatakatanga nayo tichiimba imomo. Ndofunga takangoimba nzeve dzinokwana 4 chete tiri imomo, basa redu richitonzi raita sei ratofamba itonzi hama uchidzokera kwenyu kuZimbabwe. Then shamwari dzedu ndokubva dzati zviti kuti varume mubva madzoke ne 2 minutes idzodzidzi just a day regai tironge mamwe maconcert. Ndo akazoita kuti titenderere Germany takafamba nzvimbo dzinokwana 8 takazopedzisira noku Netherlands ndokwatakazoenda kunoperforma tiri ikoko tikazoflya back kwakudzoka kufamba kwatakaita ndofunga tichibva pano takati muSouth Africa, from South Africa tikazoenda Frankfurt tikazosimuka zvekare kubva Frankfurt kuenda Berlin ndo kwatakazotakurirwa ikoko. Then pakudzoka zvekare takazofly from Berlin tichienda ku Netherlands kwatakanoperforma. Saka sekutaura kwandaita kuti takaenda nzvimbo dzinozokwana dzimwe 8 extra kubva mune kutanga iyi. Taigona kufamba a journey of about 1000k a day tichinoperforma ikoko mangwana acho tichifamba 40,000k tichichinja nzvimbo mese muna Augsburg takakuenda kwese ikoko, takaenda ku Southern German takaenda ikoko, Northern kwese takatenderera nevakomana vatatu nawo. It's only kungoti nzvimbo dzacho dzimwe dzacho dziri mapapers atinawo tinazvo zvese zvinhu zvacho izvozvo. Saka ndokuenda kwatakaita tikasangana nevakomana ava. Then last year in February vandiri kutaura munhu atakaenda naye kuGermany akatigashira zvakanaka ikoko. Tingangoti all maconcert edu hapana patakaona patisina kubatwa zvakanaka, vakatibata zvakanakisisa ikoko, hatina kana kumboshungurudzwa kana kuita sei. Taitosangana nedzimwe shamwari dzekuno kumusha kuno dziri kupi dziri ikoko vari kutogara ikoko, vamwe vatofunga zvekutoroorana nevamwe varungu ikoko. Saka tiri kuti kufamba kwatakaita aiwa takafamba zvakanaka. Then vandiri kuti Stefan paanga ari kuno kulast akauya zvekare achimbotora vachitora zvemitambo zvataitamba tinaye. Ndo yatiri kuti the first trip ratakaita overseas ndokuenda kwatakaita. Then last year pakanga paprepare kuti taifanira kuzoenda kuSwitzerland tichizouya neku Denmark
nekujamaica ndo the preparation yanga yaitwa. Then nenhau yekuti chirwere checovid chanyanya kusimuka havana hatina kuzogona kuti tisimuke, asi vakakwanisa kuti titumira mari dzedu nokuti pavanga aseta maconcert aya vaya vanofarira macustomers nevamwe vanofarira kunoona vanga vakanda kare mari dzavo kuti takuenda kunoita sei kunoona mitambo iyi. Saka takazokwanisa kupuwa nengerekini macovid allowance akazobva ikoko kugermany. Akazotitumira around ndiyo zvayo but vakatitumira around 560 yavakatitumira ichibva ikoko yokuti ichibatsirikana. That was US dollars. Mazovhiringidzwa mutambo yenyu. Mashoko anofadza. Mazvinzwa vakaenda kuJamaica kunoridzwa makazodzoka nekujamaica Netherlands. Hamuna kuridza Jamaica? Hatina, taifana kuzoenda last year iyoyo. Last year ndokwataita kuti taifana kuti Switzerland to Denmark neJamaica ndokwataifana kuenda last year. Saka zvakakundikana nenhau yecovid but still vakatitumira mari dzaifana kunge dzavakandanga ndichida ini ndepekuti mazviona kuJamaica tinokuziva kuri kwerege. Mbira dzedu dzaifana kuendawo kupi kuJamaica ikoko ndokuti kazvifambe isusu tichiridza rege yavo kunoku ivo vachiridzawo mbira dzedu ikoko. Pane zvimwe futi zvandabva ndafunga pandanzwa vachitaura. Munorangarira paya ndiri kumwenezi ndichitaura nambuya Mataire zvakanzi kuGermany unokuzivewo? Ndikati handikuzive. Ndiri kusangana nevanhu vakaenda kunyika dzandisingazive. Ndichasvikawo chete ikoko. Asi chandadzidza panapa ndechekuti zvinhu zvese zvinoda kushinga. Zvinhu zvese zvinoda kushinga. Hazvina basa nokuti uri kubva kuNyamapanda. Hazvina basa kuti uri kubva kupi kwacho kunonzi kwakadaro. Asi munhu unosimudza chipo chinokusumudza kusvika unosvika paunoda. Mune Zimbabwe anga ari mafaro edu kunge tichitandara nemi muzuva ranhasi. Regai tienderere mberi tichitendera nenzvimbo ino pano tanga tina Mambo Goronga vachatiratidza zvakare mangwana Mwari atendera nevadzimu muchaona tichinge tichikupai zvakare mitambo yechivanhu. Ko ndisuka ndo panoti isusu ipapo. Kana vanhu vekuJamaica tichivaziva nerege isusu tinozikanwa nei? Muri Zimbabwe ngatisangane mune zvimwe zvirongwa kubva kwandiri Andrew Neshamba naTando Class anga kabata mushina wedu tinoti muve nenguva inofadza. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda